ino imi makatenderwa muye kusona mata yazidi kukwaseine ruveneko biri yake baba Johani na Manuela pamusoro penyika yakauya pasipeswa senzira yavanhu vatema yekuti kana vapo kwenda kuzororo yazidi kukwaseine chanza chinoera chake iye isha Abrahama pamusoro penyika yakanzi nambaba wekudenga yechivimbiso chevanhu vatema biri yake baba Johani pamusoro penyika akatumwa akanzi kana wasvika pasi pevanhu vatema uenda unovataurira kune nhaka iri kunzi icharongedzwa munhu mutema kana wabva pamusoro penyika saka ndatumwa neziguru rematare nandanzana unotaura navo uvataurire uche hwemapino nezuva kune nhaka yevanhu vatema neushe neumambo uri kunzikana wagadzwa pakati pavo ava vari kunamata kana vava vachamuka vachienda kudenga asi kana vasina kuva vachakwira kudenga nababa vaine mamapirosengirosi kuvara saka ndatumwa nezwi rematare ndadzenda unotaura navo ndakarindira chiteulo ndandine kukwanisei nemhiri yekudenga mhiri yake baba Johani zuva guru rinoera iri vakatumwa saruvheneko rakatsikana ravheneka pasi pezuva nechirima repasi pano rinozarira saka baboniti enda semwenje kuvanhu vatema kunovhenekera vagoona nzira yavanofamba vari pasi pezuva ruvaro haleluya ruvaro mambore ndaratizwa bhiza chena langachibva kudenga bhiza rimwe chete iroro ranga rine vatasi 12 vanga vachiuya vachichinjana richiuya pasi pano ranga richiuya pasi pano ranga richiuya sechitini richitinhira mukutinhira kwaro richiuya pasi pano vanga uchiti mumwe akasvika pandima yake wazorora mumwe watasva bhiza iroro wataera achimhanya netsoka asi handina kuona kuzorora kwevarume vanga vachiuya pasi pano dzimara vasvika pamwe pama muchinamata mwakaisa vama muchinamata yeone mumwe nemumwe paanga achiuya anga achingurua namajena namajena anga achingurudza rangatiratidza rine mwana mucheche mukati maro saka pakuuya kwaita yaone ari matombo machena anokwana 12 azoiswa mutoroko yanga ichidhonzwa nebhiza rimwe chete iri rine vana vakanga vari mukati vamwe vari mukati maro asi varasvika pakati pano yanzwa kutinhira kwekudenga akanzenda unovataurira imbere vana vacheche vakanga vachibaiwa pasi pezuva vakanga vasina chavasiya pamusoro penyika ino nezuro kunyangwa kuuya kwajesu vakanga vaiva vana vacheche vaone mhere anangoitirira pamusoro penyika vakauya pasi pano vauya vari mukati nemabhora machena neadombo jena ranga richiuya pasi pano rati kana rasvika pasi pano kana ringa raputika vachaita vari mangu saka kukwagura kwevana ava yaona basa rababa raziri kwazoerekwa zviro zvake nemwari waAbhurahama saka naJakobho saka baba vati enda unotaura vanhu vatema vakadiwa nezira mudzimuroera vakatumirwa chipo chinonzi Jesu chichizogara pakati penyu iri basa ramuri kunamata saka mbonamatwa marimwe zuro vazvakanamatwa marimwe zuro zakati vanhu vatema vambe vachaenda kudenga vagomuka sengirosi pamusoro penyika yakomana vakakomorerwa iyemi vana baba vanyu vaiti kana munhu achingafa vaisiya anozorwa mumusha nanhasi kunyange vanonamata pamusoro penyika ino kana vachingafa
zine chivimbiso muzido zake mwari baba rubaro mamore gerero rubaro mamore gerero uyu baba ni chumaba mzoro penyika ye baba na masita anakwana makumi mapumbamwe saka ano siya masita babaiwa kana ukafa aukunzwe kudenga saka ndiri kutiko kupoza sana masita ake ye mwari wandiri kutaura ye wakasika miti nematombo ye wakasika nzizi wakasika nekutaura saka akataura piri yabo bajowani pamusoro penyika ye wakatuma Johani ati ndatumwa namaboenyu saka ndiri kutaura meni pamusoro penyika ino yakauya sekupenya ichiuya sechizariro saka mukuya kweri basa rinoona nekutinhira saka mabataura achiti anganindisuka matadzo enyu pasi pano sekuda kwake baba kuti iye mupiwe nhaka inhaka watema yekuti kana mafa unoenda kudenga kune vari kuridza mhere pamusoro penyika ino vakafa vasingazive chavari kufira ziri kureveiko ziri kunzi nyika yamuri kurarama vanhu vagere pasi pano vari kuita mado avo havasi kuita mado amwari baba baba ari kuti ndacheuka pasi pano ndatarira nyika ndakasiya ndasika ndichikwira kudenga uyu mwari wamuri kunamata wakambogara pasi pano zvakagara pasi pano wakaira kunogara kudenga achigara kumafura mhepo kuti agomema vanhu vasiya pamusoro penyika ino ndiri kuti makorokoto nekuti munhu wekutanga kusikwa ndiye munhu mutema ndiri kuti kudiko chinonzi Adamu zvinoreva Ivhu zvinoreva iye minhasi vatema kana muchitaura munotaura muchiti muri mwana wangu kureva kuti mukutaura kuti uri mwana waAdamu saka ndiri kutiko makadaiwa nemudzimu unoira pamusoro penyika ino zvanzi nababa kana vanamata varwai kana mabarwa munofa muchiinda kudenga munamata ndozvakaita kudenga saka baba ari magariro iwaya uyu muzanda wengirosi buruka kwavo kuchiuya pasi pano mumwe paanoberekwa aine chidzitiro chengirosi yake kwakwe iyewe ndokusuduruka kwayo ichidokera kudenga kuna mwari baba kuna bhuku rinonyorwa mabasa evanhu kana uchinge wafa pasi pano kukura kweyewe kuverengwa nengirosi yako mukuziva kutadza nezvawakaita pasi pano wazopiwa mhaka hakuna munhu anotonga iwe unozvitonga wega nemhosva dzakabata pasi pano kana dzichinge dzaverengwa rufara wamuri hereroya vape kunyarara rufara kwamuri rufara kwamuri hereroya saka mwakawese muchinamata kumazuva vanga muchinamata babanga achinyora ndoona kuiranga richinyorwa pakati pedongo unoriverenga basa iroro ndoona rine mavara manomwe ndaziva imbiri yake baba pamusoro penyika inotakura vanhu vatema muzvido zvake zvekuti muende kumatare mukufa pasi pano munochengetwa nemudzimu unoera ana baba iye makaimbirwa kumasowera tandai mudzimu une mashave kugosara mudzimu unoera uyu mweya mutsvene ndomudzimu wakambotaura kumadzitateguru yenyu pamusoro penyika ino mushure mekutadza vakaparwa mhaka ndokugodzokera kudenga ndokasimirwa vabajowani uzouya semudzimu unoera ugogara pakati penyu inguo chena yamakapfeka
amusimbi matanga kuipeka aiwa andizoakomana yakapopekwa na varoshi pamusoro penyika ino yakapopekwa na anasiyoro vemachira machena vakatanga kutongopeka iyo rijira ramakapfeka vakanga vaburukwa naro kudenga vachiuya vakomana vachiuya pasi pano saka ndiri kuti makakomborerwa iyo munogara munyika ino zvamakabva kumiri muchiuya vakomana vaitungamirwa neshiri yegabriere wakanga achivheneka saka munodzi makoroboto nanhasi iyemi baba johani wauya akavamhanya kuenda kurukova chaakaenda kurukova kwainochingamidzana nenjiva chena yamunoti hungwe pamusoro penyika saka ndinosave kureva dziva pamusoro penyika saka ndiri kutiko ndosaka nhasi ini muchiti musika vanhu chiko chiyesave saka ndiri kuti makoroboto kuvanhu vatema makadiwa nebhii yake baba johani saka ndiri kuti mwari achisika nyika akasika nyika ino iyo nyika yamakasikirwa iyo nyika yemazimbabwe iyo nyika yechivavarira iyi nyika yamugere nhasi ndo yakatanga kusikwa nenyaya dzipfumbamwe ndo yakabara mimba yemunhu saka chinhu chinodzi munhu chakasikirwa nyika ino vape kunyarara.